aiwa ndichida kutendai muri Zimbabwe nekuda kwesupport yese yamunotipa pano paSaint TV. Basa richienda mberi. Mazuva ano ndiri kufamba nestatement rekuti tawanirwa nyasha. Vamwe vari kundibvunza kuti uncle sei muri kuti tawanirwa nyasha nekungogara kwamune makangoita nemunhu. Regai ndimbokuudzai chimwe chinhu. Vanenge vari busy. Mazvinzwa? Vanenge vari busy, ukaona watoti pamukana especially during the course of the day sezvozvi kuti tigare pasi ndo dzinotonzi nyasha handiti. Nhasi ndakagara ne-one of our own handiti. Vanoita kuzvemutambo ina handidi kuvalimita nekuti comedian, ndoda kuti an artist because it's a broad word handiti. So nhasi tine vatagara navo ndokuvavesa isi nyowani mabva matoziya handiti. Mugoma makasimbe muri sei Mr Saint? Aiwa tinofara mugoma dheni ari sei runnings tungodadaro zvekufamba handiti. Chekutanga ndoda kutendai nemukana wamatipo wekuti tinge tiri tinokurukura kudai. Ndinotofanira kutotendai because ndaiti ndichazoenda rini kuVono Festival channel kwangu ndoshabisika ndakutofonera kuti uri kupi. Ndinototendawo futi neniwo. Aiwa basa renyu neredu zvinofambidzanawo. Hanzi zvanza zvinogezana. Samaoko auri kutogezana. Aiwa tinotenda. Katangai pazita ramunoshandisa imi online handiti. Ndora toda kutanga naro. Chii chakainspire zita renyu rinenge chirungu here kana kuti chiputikezi here kana kuti chiGreek chichi uye munoridana muchiti chii? Danny Gregor. Danny izita randakapiwa nevakomana kuBulawayo. KoBulawayo. Pandagara kuBulawayo. Ndaifarira music yemaChikosi. Anonzi Dan Chanda. Akazofa 2019. So ndaifarira music yacho zvekudaro zvokuti ndango ndikabva kubasa ndikaenda paMasunuka ndo music andingangoridza iyoyo. So those guys vakapesera kunditi iwe unonzi Danny. Then ndakazoti alakira kuti Danny wacho akazoya kuZimbabwe. maChikosi akaridza kuCity Hall asati ashaya when I was staying in Bulawayo. Ndakamanikidza by all means kuti ndiende kunomumhoresa chete because music yake ndaifarira zvikuru up to now. So from there ndakabva ndamuti ndonzi Gracious zvakanzi but you look like me, you are Danny. So ndakati yeah, they call me Danny here in Bulawayo. Then from there ndakazomuvha ndakuya kuHarare kubasa. Ndakauya kuno kuHarare kubasa manje kambani andoshanda boss wangu ndakawadza zita rangu Gracious. Zvakanzi Gracious Grigori. So handisi kuziva kuti Grigori vakaitora kupi. So vakuti Grigori. So production kwatinoshanda kubasa kwangu kuti ranga rangoti instead of vati Grigori vanga kuti Gregor. So pandikazocreata page rangu reFacebook ndakazongodecide kushandisa tu nickname kuti Danny Gregor. Ndokwarakabva zita racho. Ndokwarakabva guys, ndofunga muri kuzviona hakuna zita rinongouya. Izvo ndo zvandoziya. Nyangora kutoti Saint pane kwarakatobva zvokuti ndikazodanwa kuinterview ndichakuudzaiwo zvakabva kupa nditi. Zvekuacta handiti zveart makazvitanga rini ende makadiscover rini kuti inini zvinodaro zvirimo mandi? I discovered it when I was in Form 2 kuchikoro chandaidzidza chiri kuKaroyi. Ndakamboona kuti tashoyo kuKaroyi futi ndikati musha kwangu. Serious? Uchingobva muKaroyi uchienda kuKariba. Ndokufarira zvingaita kare. Uchingobva muKaroyi uchienda kuKariba. Usati wasvika kunonzi kuMakuti pane chikoro chinonzi Vhuti High School. Ndo pandakadzidza ipapo. So Form 2 yangu ndo kwandikaitira grade 1 kusvika Form 1 kusvika Form 4. Then grade 1 kusvika grade 7 ndaitira panonzi Panyamakati just close by. So Form 2 ndo pandakatanga kuita zvemadrama epachikoro aya. Ndichikurangana naUncle Grey Bonzo, rimwe rainzi Mr T. Ungoziva mazita acho emadrama aingoitwa kuchikoro ipapo. So ndo pandikadiscover kuti zvekuita ndokutogona kaizvo. Pandongoziva kudzidza kumusha mawedzi echirungu ayo waiti ukaritaura sobva wafarisa ndarigona. Then from there manje ndapedza chikoro manje. Unoziva kana wapedza chikoro waya muno muHarare kuti unyaziva kuti kuacta ndinokuda ini. Chifarira mukadota, chifarira naMuchiri waFanza. Ndichivaona nana Gringo nana Parafini. Ndabva ndangoti one day ndichazoacta rini. But mukana manje ndo mawana. So that's when I started to stay in Harare. muHarare ukauya muHarare ka zvemadrama zvinongosisa zvifungononga kutotsvaka basa. Ndatowana basa paenda kutoshanda zvemadrama zvakutokanganika. But chido chekuti ndiacte ndainge ndinacho. But kuti unozviita sei muCity of Harare manje ndo pane nyaya. Then
ndiri kuBulawayo kwanambotara kuya ndiko kwandakazoona mukana manje wekuactor manje because ndiri kuBulawayo ndakazoti ndichienda kuVictoria Falls basa mota yangu yakazofira kunonzi Kulupane. Alright, Kulupane palupane apa uchingoti pfuure pasirisi palupane paleft apa pakafira mota yangu. Alright, pakanyorwa kuti Nkonti ndo pandakambogara 1 week. Serious? Ndara Nkonti Muchanga asati ashaya. So pamba nevana vaita chikoro paitwa vaidzidzira motikari yafa ndo yafa gearbox. Ndakati thank you God. So ndakatanga kugara ipapo. I still remember the guy one to remember like Andy Charles. Ndi wandagara naye because pantrodi katoka village kakanaka pavakato renovate pakavakwa zveteaching. So vanhu vaita ma lessons ipapo and the like. So ndangonzi wena Mushona ngena mangala ngena pakati ndipinda mumwe muchimo vanhu imomo tichikudzidzisa about arts. So from there ndakatanga kuita interest zvotodaro. Then mota yangu yazoita pamene ndaenda kuVictoria Falls ndadzoka nepapo futi. Alright, ndaita night ipapo kusvika ndakuBulawayo ndakutanga kungofisirana na Mr. Nkonti Muchanga maofisi yakuBulawayo. Alright. But kuti ndizoona mukana chingomira ipapo vana vasi unadzonzwisa zita rekuti Nkonti Muchanga, one of the biggest names when it comes to art. Arts in Zimbabwe. How was the experience yekuva na munhu yauzati chimanjika patime ndikangopedza navo iyoyo ka semunhu anga ari munyowani kwandiri kutaura naye face to face. He's a quiet guy that anga ari munhu akanyarara munhu uya. I think ndo kwaibva content yake kuti paanenge akanyarara papo ndofunga anenge achifunga here zvaanozodzidzisa vanhu kuchikoro nezvaanozonyora. He was so quiet. Alright. But I was happy to stay at his lodge for 7 days. Chichodya chikafu papo breakfast zvese bobo muchitomuona muchitomirira zvegearbox yaitobva kuHarare. Chitonzi feel free. Alright. So zvichidaro ndoda kuti tiite fast forward because ndoizwa kuti vanhu vari kutsva izvezvi vane mibvunzo yakawanda yavainayo. Makazosangana sei the likes of Ananyari nevamwe vamunobata nawo? Zvazoitika manje pamene ndadzoka kuHarare pfungwa dzedze dzakuda kuactor manje because ndasangana nani naNkonti. Kambani yabva nditi wakushandira kuHarare ndadzoka kuHarare manje hazvichaiti kuti ndidzokere kuBulawayo. So ndakuno kuHarare ndakabva ndaenda kune taita nevamwe vakomana ndatamba navo vaita braai yebirthday kuHillside pane imwe imba isonohaiwa kuita mabirthday. Ndo pandakasangana naTimi naBonzo. Alright. Anozana the late anozana Bonzo. Timi ndiona kasangana naye. Alright. So Timi vaitoshuta film rawo ipapo I didn't know kuti vaitoshuta film Mumbai momo. Alright. Taigocha tiri panze pane swimming pool. So ndamumhoresa pamene ndikati aini ndofarira zvekuactor. But ndinongoziva munhu ane zita raHombeka uchimuudza ndofarira zvekuita uri mudiki anongoti anoda kuziva kuti chiko. You know? But zvaakaita ipapo zvakada sei akanditi une mari here ndikati ndinayo. Zvakanzi tora foni yako ndikutengesere mafilmu andiri kutengesa andaactor inini ake. Alright. Ndobva ndatora mafilmu ndobva ndatotora mari ndikabva tondisira mafilmu mufoni mangu. So akabva atofara kuti ndamupromota. Then what he did, he said kuti kana uchigona kuactor waita munyama because right now film randiri kushuta panapa ndo turi episode yekupedzisira. But I can link you kuna someone. Alright. Ndakati okay munenge maita basa. Ndobva atora phone number yangu ndobva azondilinka kune mukomana anonzi Scala. Alright. MC Scala. MC Scala ipapo ndiye ainyora drama reZim Talent TV. Alright. Zim Talent TV ya Pfugare. The late Pfugare. So ndakabva ndanotanga kunzi uya kuno kuSunnyDale. Alright. Andakurara musiwo chinzi yakuSunnyDale yakapfeka zvakadai. And the first time kushutwa pakazara vanhu parenge paSunnyDale. Hatarwa something else. So ndakabva ndangonzi ka1 zvakanzi well done. Vanhu vaishuta vachivapo. So from there ndakabva ndaita yenzemerera film iroro yanga ine episode 1 kusvika 13 ndobva ndatopinda nawo museason 2. Alright. Ndichingoti pinde museason 2 ndabva ndatanga kutsvagwa nevanhu manje vaona kuti this guy character yake iripo. Ndobva ndakazotanga kuita nevamwe vaactor ainzi Roger Life. Ndobva ndazodedzwa neimwe ainzi Vision City. Takatanga kuactor nonzi Mujolo. Ndikazoactor nonzi Unfair Love zvichidana nevana vechikoro and the like. From there manje ndakazotanga kutenda Mwari pakuti vanhu vemuZimbabwe kuti vazokupa opportunity kuti vakuise museko mavo vanoda kutanga vamboona something chawaita. But unovaratidza sei chawaita chacho kana usina mukasina. So from there ndakazenge ndakutoramba kuti no because ndakanda kudedzwa uku.
So ndopandakazotanga kudedzwa ndopandakazotanga kushanda na anonzi Pfumbo Jabulani. Ndakabva ndatanga kudedzwa na Mishiwo Magaya. Ndichitonoshuta kuWestgate series rake. Vanhu vakuwanda paya. Then ndiri kwa Mishiwo Magaya ndopandakazofonerwa na Ridiculous. Na Gringo Junior. Alright. Ya ndandisapose kuenda na Gringo Junior kuruwa kwavaida unoshuta film. Ndopandakasangana na comic. Alright. Comic ndaitomona kumaskiti ake ndikuti comic Elder. Ndikuti akambana kangwarisa. Ndobva ndatanga kumhoresana naye pepe. Andamhoresana naye pepe. Akangoita kamwe kachidikeke. Unongoziya vafana vangu vachimufungwa kuti vakutanga kupisa. But iye aindiziva. This guy anoactor. Aindiziva. So ndakazoshamisa ndakuona andifonera. Asida call me back. Haangasada nemari yekufona mbana. Akasida call me back. So ndafona ndakati ndiani wangu. Zvakanzi ndodzi comic Elder. Ndidhani ndakati ndini. Zvakanzi ndakapiwa namba yako nanenge chichichi. Ndiri muroti kwenda kwaMurewa. Ndokwanisa tisangane mangwana. Abo. Kupi zvakanzi kumfakosi. Mangwana vatobaya kumfakosi paya. Zvakanzi tida kuita skit. Skit ratakatanga kuita nali ranga riri mumota so. Rekunwa tsvina. Alright. Rekuti muri kudongorera foni yangu. Alright. Taida kuita skit rere manje pabashaka musikana. Alright. Zvakanzi panongo musikana watikamboshanda naye anoshanda na comic, anoshanda na Nijo. Anogara kukwadza. Imi sezvo mune mota handei. Alright. Vana driver mota. Ndobva ndakatanga kuona nyari. Alright. So ndobva ndatopinda mota pepe amangotarisa kuti vatogara ake you know how late is hatazoziva kuti achazova mukadzi wako kumberi. Kuuya ikoko musakurumidze kuti bhara bva nyarapinda pepe chatoenda takanorwa skiti ya skiti yakabva yaita viral yekuti muri kudongorera foni yangu yakabva yanetsa skiti yo. From there takabva tatanga kugara pasi kuti guys ili yakabva kuti guys I think we should work takangoita zvatikataizvo ngatirove chinhu ichi guys. So ndakabva ndaona kuti inini strength yangu iri pakuacta zviri normal zviri real. Lee paanonyanzotageta chako chako anogona kusekesa vanhu. So iye haazokwanisi kusekesa vanhu ari one, anoda someone who is acting normal so that iwozisa malines ake anoseka. So ndakangoramba ndiri mulane yangu iyoyo yokuti I must make sure that handisi kubuda mulane mangu ndakuda kusekesa vanhu. That's how you see maskits acho mazhinji acho anombosekesa vanhu ndekudzidzisa vanhu ndekuita zviri normal. Then from there takatsvanga kuchimhanya nali. Handei pane nyaya yanyari yamakurumidza kuda kuti jambire mumastreets. Handiti ndombodzokera mastreets because ava vari kuona ivava ndo vanenge vachizvitaura. Handiti kuti mimi nanyari besides zvekushuta pamberi pemakamera hanzi mimi munotodanana hanzi munotomhanya mesi. Ipapo unoziva kuti parikuita sei ndichapasiya pakadaro. Why? Vamwe vanhu vanondida because vanoti ndiri kapona nyari. So vakazoziva kuti handisi kapona nyari vanotanga kundivenga. But imongo vanongoziva kuti nyari mukadzi wangu ndakamutorera Ridiculous. Aiwa tavharwa pamazona mukadzi wangu kubasa apa taiswa pakona. Handiti imimi rambai muchinyora zvamunoda kuti munofunge section. Handiti so I understand muri kutaura nyaya yekuti kubasa uku futi muchiita zvemaskits munozvibalancisa sei because we've got a lot of people handiti ngomadeni vari kuda vanotoda kuita zvecontent but at the same time vari paticket. Inini what I do nofunga ndimwari I don't know. Inini handishandi handisana mboenda kucompany inondishandisa Saturday neSunday. So kubasa kwangu handishandi Saturday neSunday. Monday to Friday ndinopedza 8 up to 4 ndingochaenda kutoenda kumba. Saka Saturday neSunday nomeka sure kuti Lorraine uri kupi kushuta rinasi mbiya sori muri kupi ndishute. Saka toshuta maskits anosvika rando kuma 8 handitozotanga kukanda midweek. Then kana ari mareels aya ekuti ndiri kutamba ndokutedza masongo ndinozomaitawo after 4 kuenda kuma 6 ndopandinonomashutira kumaRhine asi ndingatobva kubasa. But manje kune uyo ari kuenda kubasa manje anoenda neweekend ndinoona kunge anenge ari padisadvantage because kuti azosvita nguva yabasa varungu vanenge varuti uri kusvuta nguva yabasa worasikirwa nebasa apo
ausati wakona mari kumaskits yeah pane challenge pa pane challenge muri kuziva kuti kundori nevanhu vakawanda vamainspire vachikuonai muchekita zuva muri kuti zvinoma izvozvo mumwe munhu ane achito panosangana masuperstars because I understand kuti munoacta muri the likes of ana Lauren Guyo ana Comic Elder Nyari chaiye Nemi all those guys vamopota muchiacta now masuperstars pane umwe munhu anotouya achida kuzoona imimi mungada kutiwo kudii kune big fendry big fan rinotoya kuzoda kuona rinofambira imimi kutotsvaga kutoti paari kuacta ndoda kunoona vanhu vavo ndinovakoshesa Mr. Saint because kuti page rako rikure mafollowers so ndine time yandinototi every day ndinomuka na4 kumba topandomuka every day 4 kusvika na 4:45 45 minutes dzidzi ndo dzandanga ndichipindura munhu wese paFacebook nepaYouTube why because munhu chacha akakukomenda fani yako ukangoireply so anotofila kuti at least tana ndipindura so inini andisuda kutomboti ndisvike paextend yekunzi anoganzira mafans ake takamufonera hadaire takazodi no asi ndasvika palevel maybe kana ndakuma 100,000 subscribe followers seko masvika kuma 400 so mukasvika komuchaona kuti hapana need maybe unongo something choti unongo wakaberekwa nacho kune vakaberekwa vangori hambo kune vakaberekwa vaneka vachiganza vakanopesera kachitivelo kachikura kusvika razi gadzicha razi hombe manje zvakare kumoart industry mune nyaya dzakawanda dzinoitika sekuti unopesa wakunzwa kuti hanzi ava misikanzwa chai ungosvika pese paunosvika uchizikana mukoma Grego anditi zvinogona kutrigger misikanzwa futi mungadawo kupawo advice yekuti kudii kune mafellow artist especially mavanofamba panyaya yemisikanzwa I think chinokosha manje kana kune timu ratinoitaona ramaskits vanoacta whoever celebrate I think fani yako sambofa wakazvichinja izvozvozvo munhu kana ingori fani yako make sure kuti draw the line kuti iyi fani yangu zvemujolo tsve paside munhu wari kushanda naye futi kungava kumaskits kokoko kune vanoimba anogona kudana nemunhu anoimba naye kune maskits anogona kudana nemunhu anoacta naye I don't think kuti munozonyatsoshanda zvakanaka ende panozopesera pakuleka karespect because munenge muchijola mese saka kushanda kwacho kwese kunozopesera kwakunetsa nyangwe hangu inanyari tichizvikwanisa bati vamwe itai I just believe kuti vanhu vanofanira kungoshanda zviright zvemisikanzwa izvi zvinogona kuzodrega zita rako ukazopesera wapinda madhaga apa wanga une zita riri kukwira kana zita ranga rakwira try to be humble, just be humble, know what you want in life don't chase everyone vakadzi vanozopera vakada kuvachesa kana varume vanozopera vakada kuvachesa havaperi aiwa ndinoda kutendai zvakanyanyisa nemukana wamatipo kuti tinge tiri tinokuruva hatisi kuda kutaura nyaya dzese kuitira kuti mangwana wadzoke futi tikakudaidzai so imimi zvamunoita manje regai vakuudzei kuti vanobatika sei varipo vamwe vanenge vachida kukuinvitai kumaweekends vafara kuti mune muri hamuende kubasa vangada kuinvitai kumapati kumuchato chaicho kana kunhamo ipapo senda mino tinopafambisa sei tinoita issue yekuti ukapa vanhu contact anogoti hawayi mukomadhani iwe utofunga kutoti pamwe kwaita chibasa pamwe kuda kuita advert wamupa contact paya obva kuti hayi mukomadhani makadi yenyu zviri sei ndiripo atopedza saka iwe unongochifungira pamwe pacha conversation ichaenda but unotozoona kuti message inogona kurira kuri kuma7 kuseni kuma8 utozoti mapa graft here utoti ndasvika pagraft baba thank you so much 10 o'clock iri sei tea time so utozoona kuti number yatotorwa zvai munhu achida kuti angada kupa business but haisi nyaya business inyaya yekuti tozongoratidza vanhu kuti onai ndochata nasendi ndatomhoresa kusena atopindura saka aminoti panogadzirisika seipo I think ndo paunozoona vamwe vanhu vachizopesera vakutsvaga manager akupa nhamba dzamanager vanhu kuti kana muchida kutaura neni munotaura nemunhu uyu
pamwe pacho tinozofila kuti unenge uchita kuganza futi unozvona saka zvamunoita chipaupai ma-social media platforms enyu zvinani vauya havo vazotaura kuinbox yekumeseja ikoko ndoko vari kutouya manje vachitoda imba ikoko kumeseja imba iri kudiwa achitoda imeseja ikoko nonga uchitodzi zvekuti munanyari havasi kuzoona ndine present yako kumeseja mdara ukaita munhu usina kusimba but anyway ndo mafadzi acho vanenge vachida munhu wacho nebasa raanoita zvese saka ndogona kuvapa mayondos at the same time futi Mr. Saying yes sir if I send my number, if I give people number yangu ndo yandotoshandisa inini but uchaona kuti every day unenge wachiona 15 to 20 people vanenge vachiti ndoda kuacta newe. It's good kuti ndiacte newe nevamwe handitika but handizopedze vese unopanzwisa handizopedze vese because uku ndogona ndichiona biwe zhira uri kupidhane uku ndenga chidiwa nachiwa kuti ndiri maharare kuyatirwe anaruka vanenge vachindida oloreno komike yodha anenge achiti uri kupi uku gama anenge achiti uri kupi so you end up exhausted wawandirwa so hauzokwanisi kushanda nemunhu wese but in future what I'm planning in future I think I should look for a place whereby we meet Saturdays and Sundays with those guys vanonga vachindisenda message vachiti ndogona kuacta we group them, give us content, even tipe content, then we help them from there. And then we help them to create my pages and the like. Because you can't work with them, you can't work with everyone. It's difficult. But anyway, I can give them a number. Yes, sir. YouTube no chance Danny Grego official. It's Danny Grego official. Then ku Facebook no chance Danny Grego. Ndine rimwe page reach too. All right. Landinaro rinonzi Mukoma Dani. Alright. So ndine Mukoma Dani na Danny Grego ku Facebook. Danny Grego official ku YouTube. Yes. Then number the phone 0783 811 125. Alright. 0783 811 125. Number ndo idzo dzatakuisira yapo. Exactly. Kuitira kuti sanetsa nditi. But vadzokorodza vakadzokorodza kuti aiwa ngarive business anditi. Havasi kuramba kuti titambe but panamba idzi chimboita ichi business semunhu wevanhu munhu anoshanda nevanhu vakawanda kana unoda kutamba unongoti woenda unotora akwa pakati ndo unotora akwa totangira tamba Ngoma Danny Grego, thank you so much. Ndotenda Mr. Sendi. Pejira ndoroona muri kubata all angles. Ndozvifarira singamboite. Hapana kwa muri kusiya muri kuinterview vanhu vakawanda, which is good. Which is good, yeah. Kotodiko ndo basa repage racho. Exactly. Yes. Aiwa guys, ande tinofollow Ngoma Danny Grego. Tinofollow pama social media handles au ese. Toda kuti soon after this conversation, yes, in interview, this is a conversation. Kukurukura edu. Toda kuti mubve mamhanya munodi mono follower vanoda kuvapa business. Namba ndo dzatakupa idziadzi strictly business. Anditi musangozoti hai ina hai ndo delete andigare ndavhura. Saka usangozoti hai taura nyaya yako straight kuti ndiri kukoka iwo kwakati kwete kuti mamukase ichetu obva waenda. Uzodzoka masikati kuti zvadi wadi. So from Mango Sendi and Ngoma Danny Grego, thank you so much, my brother. Thank you so much. All right. God thank you so much. You. All right. From Mango Sendi, much love and God bless.